Katsukunya kaka chingano uchiya muofisi mangu munomu, Every week unototi kuite nyaya inouya muofisi mangu munomu. What's wrong with you Katsukunya? Se, vane muklasi medu vanondivenga. Vanokuvenga kuti waita sei kwacho? Ungalenga nechikoro chese irewo. I'm tired of you Katsukunya. Kana inini osema ndatonetwe nemasikira ndiri kuitirwa panapa iwayo. Ndabho manje. Chikoro chinechi ndechemaresist chinechi kana mazoraga. Chero zvazvaita mudhara. Haikona kuti chero zvazvaita, ende kana uchiri chikoro chinochi ndechemaresist. Unenge uchizama kureve iwewe. Nekuti isusu hatina kusarura ganda panapa. Toziva kuti baba wako anobva kuMalawi. Asi hatina kana one day ratakakutrita kunge foreigner iwewe. Se. Mudhara wangu abve kuMalawi inini anobva kwaMutoko. Ende ini handibve kwaMutoko kana mazoraga. Nzwama. Saka unobva kupi Katsukunya iwewe, Ndobva muno muHarare semani. Inini handichatombonakirwa nemasaire pachikoro panapa. Kwese kwese wanendichifamba, madoko wani zvakazoti. Pythagoras kuita sei kwacho? No man. Sade undishandisira emotional blackmail panapa. Wanzwa ukunziwa wangu wakagarira vasikana pabreak uchivadonza uchiti ndo passport yenyu kubuda mumusuwo munomu. What does that mean Katsukunya? Semani, wona zvaitika kapaipai. Ini ndandashaya peni yangu before break maona manje. Saka ndatovhunza vanhu zvakanaka muklasi. Ndikati guys ndianaba peni yangu. But vanhu vada kundiratidza kukura kwemusoro yavo stereki. Iwo kana wanga wabirwa peni watadza nei kuuya kwandiri kuzondiudza. Ndowabata ndowarova vanhu vavo. Maya kudhara ikoko semani. Inini vanhu vagara vandide pachikoro panapa. Ndatozoida ndida kuzomangara nyaya iyoyoka yagonotopandukira inini. Magonotozipedzera makupisa inini Studebaker. Saka ndazongofunga ndakati haga ndingoitonga nyaya pachirasta changu, pamitro wangu inini. Ndangonotora shamu yemagamu sekumagamu kuyakuya. Ndikabva ndagarira munhu wese pamusuwo, mwana wese se. Ndakanovaruchika paya. Right. Ndakuwana iwe kakomana iwe. Wanga wachifunga kuti wakangwara kaiwe. Mrs. Zaka muri panapa. Akudaiwo sei konkomanawo? Zvakadooma henyu sei imi. Ndava kudofunga kuritaya ini. Nokuti vana vari pachikoro panoka. Zvikwambo izvi. Ndazvikoniwa ini. No Mrs. Zaka, calm down. Tomugadzirisa mukomana uyu haanetse. Kweyo Katsukunya wavaita sei Mrs. Zaka? Setogeza. Kweni ndokwana papi papo. Hanti mema ndo vane nyaya yavo here. Ngavazvitaurire vegazve. Sei henyu imi. Ndadaenda kuleseni kuklasi kwana Oshomole. Saka ndasvika ikoko Oshomole abva atanga kundinyomba nevamwe vake. Angachikunyombai kuti sei Madam Zaka? Nyatsotaura yenyu tinzwe. Vane kamboka vanga vachimba. Handigone kana kuzvidudza ini. Okay, zvaita zvakanaka ofisa makaro bva wasvika. I know manga mavinga nyaya dzenyu. Asi bva mandibatsirawo. Kamukomana kamuri kuona panapa kanetsa zvisingaita. Right. Wakakomana. Chichi kunetsa panapa? Panapa mudhara. Imende munosunga mbavhawo. Kwete kudaita sona nesu maghetto youth. Ini manje ndinokuputisa kana wazogara. Ndachitaura kuti wanga uchiitei. Munondorwa kuti uri mudhara wangu here mudhara iwewe. Mudhara wangu idhikazi mudhara. Makangondiguma chete hwani yenyu. Hazvipere izvi. Ukunzwa mufana wangu? Mudhikazi wekupi? Kwana wanzwaka. I know you're to father. Handitika. Baba wako vanoswera vachichera makuva uko. Asi mudhikazi wozvipowo kana. Ndoda kumbokunhadzira mbichana wanzwaka. Tigadzirireivo kakomana akaofisi. Hakahwe kanotishayisa mufaro zvedisu. Iwe Oshomole, idoimba kambo kako kawanga wachimba tiwe. Say sing, forget to sing this. Oda, tidi zvekupuwa oda nemasasi kamu. Oda, tidi zvekupuwa oda nemasasi kamu. Aiwa, headmaster kafu, imbosaidi bomuchitika bhichana. Iyo mukomana uchitika nefeso chikurunge baba wake. Wakatebhotoni. Ndwayezva. Warungu madoka chere, ndauwe. Tauya unochoro rebhosenda wanhumi. Kuchema kwenyu nezvirwere zvakasiyana-siyana aiwa kwapera. Kana paine vane zviri kuwanetsa maererano neutano wanhumika, pane mahebzi anobatsira kurapa zvirwere zvakasiyana-siyana yotinawo. Sekuoneka muri kuita paskrini rangu apo wanhumi, tino mataipi akasiyana-siyana emahebzi anokubatsira muzvirwere zvakasiyana-siyana. Pano chikwapuro, pano musuka uyewo muzadza gomba. Kana mafa munzira dzinomizwa wanhumi musateteba kuya kuchoro rebhosenda. Aiwa tinokupai zvinokodzerana. Manhamba yawo anotiwo +263 774 376 282. Ndichadzokorora pokare +263 774 376 282. Yechipiri inotiyo +263 716 217 977 +263 716 217 977. Kana masvika ikweyo wanhumi muwanyepo kuti tabva ku-PSTV aiwa wanokupai mazi kudiscount akaita kuwanditsa. Zvese zvomungade kuziva weringai paskirini pangu apo, uye munokwanisa kuwafonera modzi wamuzvizere. Ndizvozvo.